Right? So the sons of the prophets went to Elisha. This is a straight place. They are saying this place is full of problems at Sukwana. Right? And then they had a program. They said, Munuese ndatore sanhu rake. Kwetruenda uga, akusikuda ushanisa masanhu evamwe. Every father to his own ex. Every man to his own ex. Every man to his own ex. Okay, maybe you are not hearing it. Every man to his own ex. There is a problem. One ex is not sufficient for all the men. To the extent that the other man who didn't have an ex borrowed an ex. Parakanyura akati ai mambo wangu ranga rakakweretwa. Haana kukwereta huni akakwereta demo. Pana vanhu vanoda dzava huni. Toda vanoda riri sanhu. Zveshuwa umwe murume agogobore. Iwo goedza huni. Wogogokera moto umwe murume. Wapati vemadzimai ake. Speaking like this is borderline arrogance. But you shall know the truth, and the truth shall. Munhu pasanhu rake. Vakatungamizana vana vemaprofita, mascholars. Ndakadzidza. Vakasiya PhD, vakabata sanhu. These are scholars, educated doctorates, vakabata sanhu. Time yekunyara about your hustle yakapfura. Go and hustle. Every man per sanhu rake. Every man per sanhu rake. Pa beura rako. Handisi unoriti chii kwenyu. Demo beura sanhu. Bida. Handisi mazita acho ese. Bemba. Vese ikoko. Wakananga kumunda kusanhu rani rako.